Pindai. Alright. Ndiye uripo ke? Ndiye uripo. Alright. Tikubvunza mukwasha kuti waya nei? Ah, ndaya negumbeze nejira. Buditsai. Vakurisa buditsai gumbeze nejira. Nei Nechii chikuda saka? Ah, chete changamire ndozvandakwanisa kuwana. Saka pasara chii? Pasara mari nemombe nembudzi. Andaenda gumbeze nejira. Pasara chii mombe? Mombe ngani? Mombe 3 Mombe 3 nei? Nembudzi 4. Nembudzi 4. Kureva chira. Zvinoyari izvozvo. Pari zvino izvi changamire ndiri nedambudziko kumba kwangu. Zvekuti Zviri mese zvinoyari. vandikuripira izvi. Aiwa. Zviri mese. Eh, Machira yakakwana. Eh. Mari yekushonesa zvichaona. Ah, ndinokwanisa kuzviwana changamire. Varikuwa machira vacho varipo. Uyapiwa machira enyu. Ah, mamita mangani? Ndakanzi 20 meters. Zvakakwana. Eh, dzakakwana. Akakwana. Ndikuvaratidza yambuya kuti aya machira right. Kwasha ruchando ndauya negumbeze rababa nemachira asi handina kuya nemari yekutsitsa yepamusoro yekusonesa. Ndaita dambudziko nedambudziko randinaro kumba. Nokuti nezvazvo. Wati mombe dzinoyaridzira nzira dzavo idzi. Tinyoresa izvi tazviona waita mazei tazvitenda zvasara zvinoyaridzira. Ah, zvemombe changamire hachaenda kutarisirawo zvekuti dambudziko randinaro racho rakatova. Zvese tikusvika pasina kuona manyorero kumabhuku. Ah, kana Unoona zvakaoma ita kuziva kuti tinonyora sei mumabhuku. Ah, kana ndatsvaka tsvaka ndinoonazvo. Tida kuziva nguva mwaka nenguva kuti tinonyora sei. Mukwasha changamire vari kuti ukati ndiri kuda mazuva takakupa 2 days mazuva iwe ndiwe uri kuziva matsvagiro nemawaniro aunoita saka wakataura kuti ndipei svondo iwe wonyoresa kuti chimupai svondo saka ukaramba uchiti mazuva akatina kwatiri kuenda. Ah, pari zvino zvichangamire singade kutaura kunyepa ndinondoikwanisa kuiwana asi kana neupenyuwo ndogona kutsvaka. Uyo anovirima uyu. Ane upenyu achazogona kuwana. Ane upenyu. Ane upenyu achazogona kuwana. 2 by 2 months. Beside 2 months. 2 months. Beside 2 months. 2 months. But 2 months. Ora tete tiri ndimozopana inge yatezvara vaiva kutofuma. Pamusoro changu because kana mari yekudara yacho handina kudzorerwa saka zvese zvomirira 2 months. Asi kana mari yedare sei yandakabvisa hauna kana kuya nayo. Wauya negumbezi nemachira taaona. Asi mari yako sei hauna kuya nayo. Zvinoita munhu akachenjera. Dai wauya nezvinhu zvakakwana mari yekusonesa chii zvozobva watokumbira kuti tetawo zvava nemari yekusonesa Zvinogona kuda- ndakumbira mazuva akati ndine ndatsvaga mangu zvinonzwika zvinonzwisa hakuna kana chavaya mari yedare haina kuya. Ah, zvinogona kudaro changamire shuwa izvozvi kana mari yacho ndatenga zvinhu izvozvi ndatida kutokwereta madzimai angu ini anga ndinayo inini akatobuda pandakangobva kuno kupaipai ndichivatsanangurira nhau iyoyi kuti ndo zvandaitiwa. Tazvinzwa tezvara ndikaita se2 months dzakataura izvozvo zvinosvika. Munopiwa muri yaimopiwa mari yenyu yemombe izvozvo dzakataura izvozvo. Ndisingade kunyepa changamire mubaba wandiriwana kana yawambuya yangu mararamiro andoita vandayaziva iwe. Ayo ndinosaina kumari yacho mombe dzaindodziwana kupi? Hanzi chendai. Aiwa, ini ndikutaura. Love sungai sungai mai vangu. Love moshito. Baba. Chimondoro, chimondoro. Zvinhu zvenyu zvamuona. Chimondoro, chimondoro.